Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakulirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii nemhuri yose, please hide my initial please. Inini ndiri murume ane makore 39, ndinogara nemukuwasha kunze kwenyika. Nyaya yangu iri pakudai, ndakaroora nenzira yekukumbirawo mudzimai mudiki kwandiri ne1 year. Dambudziko rakazoitika panguva yelockdown nderekuti tanga tava nekamwana kacheche, saka munoziva kuti hakuna nzira yekuwana mari yakati tsvikiti yaiitika paya tichiri mulockdown. Maricho ainetsa palevel 5, saka yaingova hand to mouth, even though pandinosenza taipiwa yedu pay. Kudivi rekwangu madzikoma, vana tete nevabereki vedu tinobatsirana, saka ndaitoita zvekuchema kwavari. Dzimwe nguva vainge vachitondiyamurawo nemari kana tagozherwa kuno kwatiri. Saka pakangotanga kuzoitika mafinancial problems mukati meimba yangu, nekuti ndainge ndava kusakwanisa kutumira mari kunyanya kumhuri yemudzimai, of which ndainge ndakazvipira kuti tibatsirane apo nepapo, zvakanyanya kudivi refamily yavo. Tanga tava negore nechidimbu pakatanga dambudziko iri. Mhuri yekwawife vakabva vatanga kunyepa kuti amai vainge varwara, kuitira kuti inini ndivatumire mari for medication nechipatara, only to realize later kuti hapana urwere hwaivapo. Izvi takazotozvibata amai vemudzimai pavakazorwara zvemachokwadi, pakabva paita dzvoo commotion, vana vanyamunhu vachitukana zvisingaiti. My wife ndiye first born, then ane vanomutevera vadiki vaviri vakaitawo mhuri dzavo iye asati aroorwa. Saka vaviri ava, her young sister and a brother last born, ari yezve mukomana ega mumuri umu, ndo vakange voita bongozozo na elder sister my wife kuti why ainge ava kusacontributa mari kumusha kuna amai. It was a 1.5 day commotion. Mudzimai wangu ainge achitukwa nemavulgar words, kusvika iniwo ndazopinzwawo munyaya dzavo. Takanongwa nemuramu iyeye natsano, zvekuti mudzimai wangu akaita 6 days asingapi mwana wedu mucheche any attention. Ndakazosvika pakudisaida kuti chose chandaiitira my in-laws ndibva ndangozvimisa, kutomira kuvatumira even a cent, since isusu kuno munhu aisevenza ainge ari inini chete. Ndine gore ndisingataure nedzimwe hama dzemudzimai, including these two, nekuti since that commotion wife nevaviri ava vakazotosvikawo pakudzokerana, but problem yavapo ndeyekuti mumba yemukati yangu yakabva yatanga kungoita ice cold. Remember, hatina kana makore 5 taroorana. Mudzimai kumuka anomuka kana inini ndatoita zvekumumutsa. Ndava kutooneka kuti ndava kuenda kumaricho. Ndichidzoka kubva kumadhaga kuya, ndinosvika ndozviwachira maoveralls angu ndega. Dzimwe nguva nekuda kwestress ndinobva ndambobuda zvangu nemwana wangu. I really love that child, but iyi ndiyo yatova modus operandi mukati meimba yangu, yekuti kana ukasamutsa mangwanani kuti akugadzirire kuenda kubasa, hapana kana chinoitika. Ndinobuda hangu ndozomumutsa necall kana neWhatsApp kana ndasvika kumaricho. Ndakambomuonesa, I even engaged tete, hanzvadzi yababa vavo, about this issue yekusamuka iyi. Ndikapedzisira vava kutondiudza nezvemazita makuru avakapa vana vehanzvadzi dzavo, saka I was supposed to honor them, nekuda kwekuti even my wife akapiwawo zita revamwe tete. Manje chava kuitika ndechekuti muimba yemukati hamuchina chirimo pamakore 4 awa tiri mumarriage. Kushaya mari hama dzangu kwakangooma. Kana ukamutanga iko zvino munenge muchitoita wemadhongi chaiwo, unosvika pakupera mafeelings acho. Dzimwe dzenguva kana ukamutanga anotokuudza kuti iwe inini handisi kuda zvebonde mani, inobva yatoita chorus kusvika iwewe wapedza. Apa munhu anenge achingotaura same statement. Flashback, few months before tanokumbira, wife aisevenza pane imwe rich family inogarawo muguta guru reHarare.
inini ndiri kumarimuka kuno. Saka vanhu vaisevenzerwa my wife were co-founders yeimwe church. Saka vaiti ndivo founding pastor. Vaigara taura naye kuti aite lure me in kuti ndiuye kumusha ndivaone uye ndive nhengo yechechi yavo, but inini ndakarambisisa. Fast forward, takati tava pamwe inini namadam kuno. The same pastor would communicate namadam on how they can grow and expand. Saka vaidazve kuti isusu tiumbe rimwe bandiko rekereke yavo kuno kuzhe, and I declined. Even my groups avo were all about money and stuff. Saka kubva pastor uya zvaakaona kuti pandiri hapana veduwe zvinoitika ndezvekuti madhamu vangu vaizama chose kuti vandikwezvere kuna pastor ava, but inini ndakarambisisa. Zvinhu izvi zvakabva zvakonzeresa kuti mumarriage mangu mushaye nyangwe mufaro. Madhamu ndinombozama kuvaonesa kuti this is all about cults, ende chechi yavo inongoparidza zvinhu zvingori nevanity mukati chete. But veduwe dai maikwanisa kumboona mufaro unoita mudzimai wangu kana achitaura nezvaprofeti ava. Mega munoshamisika. Mudzimai wangu anorakidza kuti akanyudzwa mumweya unoparadza chaiwo. Mhuri yangu ndinoida, asi these two obstacles, the cult ende kushayikwa kwemari inoenda kufamily yemudzimai wangu, ndizvo zvinhu zvaparadza marriage yangu. Remember kuti inini nemudzimai wangu we are reaching early 40s tese this year. Apa mindset yekuvaka hapatorina hapana. What will the future of our child hold? Moyo wangu uri pamwana. Mwana wangu ndinomuitira zvose zvaanenge achida. Even hama dzangu ndinozama, asi kudivi ramadhamu kana ukasangoita any financial transaction, even greetings hauiwane. Ndokusaka inini hangu ndakazongosarudza peace. Ndinodzoserawo chipimo chaunenge wandipimira, handidye uroyi nekunyara. Please keep this in mind kuti kufamily kwamadhamu hakuna kana anoenda kuchikoro. Vose vanongodropa out of school vachiri kuprimary level. Anenge achitonzi ndiye akadzidza hunge asvikawo secondary obva angosvikawo form 2 kana first term yeform 3 obva atodropa out. Hakuna kana ane O level certificate. I mean kuti as in 2022 pane vakawanda vakatodropa tichitaura kudai. Vari mumamarriages, is there any light in this bankrupt kind of a relationship of which iwe semukwasha you must provide financially towards all of their needs for them to recognize you as their in-law? Konau iyi yeimba yemukati ingaitwawo sei? Nekuti so far ndava kungoita semunhu anongogara ndiri ndega nekuda kwenzara yebonde. Sorry vatenderi, ndazorebesawo nhau dzacho, asi ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ndatenda kune vose vachakwanisa kuzondibatsirawo. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi Elonashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mudepression because I am going through a divorce. Actually inini nemukadzi wangu takatoita go through the whole process, but issue iri kunyanya kundibata ndiye vana. The fact yekuti I won't be able to see my kids when I want is really difficult for me because ndiri munhu wekuti anoda vana vake. There are many nights whereby I just sit and just stare at the ceiling thinking of how my life has changed because everything chandainge ndakaplana mukati mekurarama kwangu did not work out. So ndiri kutokumbirawo ma prayers kubva kuma group members so that this depression can go away. Many times ndinogara pasi ndobva ndaronga all of the different ways yekuti ndikwanise kupfuudza nayo upenyu hwangu, nekuti chandakatadza mu marriage mangu chaimo hapana kana chandinokwanisa kunongedzera. Ndakatombogara pasi nemudzimai wangu uyu ndikamubvunza kuti where did we really go wrong? Then my former wife iye akabva ati I just grew tired of being married to you, and akabva aita imwe first move inova yakandirwadza. All of these situations led to me being depressed. I am taking medication yangu, but pfungwa dzemunhu dzinofunga zvacho zvaunenge usingadi kuti ufunge kutonyora kudai kuruzhinji. It's because I am looking for any support from my group members.
years. Handisi hangu pakutsvaka mukadzi because I have had enough nevanhukadzi. Iyeyu former wife wangu pandakamuwana aiva munhu aiva nemwana wake, iniwo ndiine wangu 1, but akabva aramba kuti wangu mwana agare nesu. Wake womwana akamboti achagara nagogo vanova amai vake, but mwana wake akazosvika pakutogara nesu full time. Ainge achingonzi auya kuweekend achazodzokera, but wangu mwana aiti kana akangoshanya ndaiwana mwana arohwa nebhande zvichinzi mwana ari stubborn haadi kutumwa. Mazuva ekutanga ndaiti kana ndikanzi mwana ari stubborn ndaibva ndabata mwana ndobva ndamurovawo, but ndakazoona kuti mwana wangu aingonyeperwa, hapana chaaiziva. Inini neformer wife takazoita vana vedu vaviri, and what is destroying me is mukadzi uyu haadi kuti ndive neaccess kuvana vangu ava. Kukoti ndakapiwa madays andinofanira kuona vana vangu, but my wife would rather coach my kids kuti varambe kutorwa neni so that I can be with them. I am pleading for advice kana muine malawyers mugroup kuti ndogadzirisawo sei nyaya yangu iyi. Ndatenda. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me as ID. I am a man aged 38. I am not married. Nekuda kwezvikonzero zvangu. Mukoma Nashi, inini ndine urombwa ukuru chaiwo. Muri yedu vamboedza kundirwisa nemuteuro, but vanditadza. Kana pakatoita anenge aenda kung'anga kana kumaprofita, ndinobva ndatozviona chete. Mushonga uyu ndakamutora muna 2007 kubva kune vamwe sekuru vekuzaka, because ndaida kuvhura mabusinesses angu awo andakazokwanisa kuvhura akabudirira. Pamishonga yese yandiinayo ndine nyoka inonzi NyaMubobo. Nyoka iyi yakareba zvekuti inotondikomberedza kana ndiri pambedha. Inokomberedza mbedha wandinenge ndakarara, inini ndinenge ndiri mukati mayo, yakandichengetedza. Nyoka iyi inyoka hono, saka ine nguva dzainoda vakadzi. Ndipo paya pandinobva ndangoti hangu enda kuvanasikana vose vemudzinza. Mumuri medu marelationships chaiwo kuvanasikana anotonetsa zvekurevesa nekuda kwemishonga yangu iyi. So far kubva zvandakautora muna 2007 mushonga uyu waurayisa vanhu vanokwana kuita 9 veukama. Inini kusatorora ndine mhiko yekuti handifaniri kugara nemukadzi chero zvikanzi zvaita sei, uye mari yangu handifaniri kuitambidza munhu mumaoko. Ende kana hama yangu akatoda mari ndinotomukweretera kune umwe munhu kuti apiwe, because inini handikwanisi kutyora mhiko yeupfumi hwangu. Mishonga yangu yose ichiri bho zvayo. Kusaidi kwangu hapana kana mushonga wati wapanduka, but chiri kundibhowa ndechekuti handina mwana wekuti chero ndikanzi ndafa nhasi upfumi hwangu ndichamusiyira. Ende mari yekungova nayo iri yemuwando isina anoidya inobhowa, because mari yangu kana ndichitonzi ndaidya nemunhu hunge ndatoidya nemahure ndichienda kunofadza mahure kunana Victoria Falls nekunana Lake Kariba. Chimwe zvakare chinondirwadza ndechekuti nyoka yangu hainditendedzi kuti ndiendewo kunyika dziri kure, nenhau yekuti inongoda kuti ndigare ndiri padhuze nayo. Apa kuti ndifambe nayo hazviiti, nekuti nyoka yangu iyi yakakura. Pamahure ose andinodanana nawo, vazhinji vanombozama kundipa mishonga munhu achingorwidzana nekuti azova mudzimai wangu, asi chinondibhowa ndechekuti inini handitotendedzwi kuti ndinzi ndava nemukadzi. Ndinofanira kungova munhu anongozviraramira ari oga. Life iyi hainakidzi. Iyi ndiyowo confession yangu. Please mukoma, tell me when you have posted. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi admin, please hide me. Inini ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Admin, chakava chisionekwi umhandara hwaamai. Ndainge ndashanya kwa mbuya vangu inini nemhuri yangu. So takati tapedza kudya kweusiku tikabva tambotandara
kusvika kuma10 then tikabva tazoenda hedu kunorara. Chakatinetsa ndechekuti mwana akazongotanga kuchema, aita kuchema achiita zvekugomera zvekuti tainge tava kutya kuti mwana achazoguma abatwa nemabayo. Mudzimai wangu akazongobatwawo nehope nenhau yekuti ainge asvusvudzira mwana kwenguva refu. Mudzimai wangu paakazobatwa nehope, zamu rake rainge riri mumuromo memwana, saka inini ndakazongosara ndakamuka ndichiitira kuti ndizorinda mwana, nekuti mwana wedu aiva nedambudziko rekuti kana akangoyamwa aibva abukura mukaka nemumhino. Saka ndaityira kuti kana mwana akasara ega taikwanisa kuzongomuka mwana chatova chituna. Ndinofunga kuti dzainge dzava kuma1 kana kuma2 kunze kwava kunoidza. Panze pakabva patanga kuita mutsindo waityisa zvekuti imba yaita kuvhibrata. Zveshuwa vanhu vakataura kuti mwana ing'anga vaitaura chokwadi, nekuti mwana akabva atanga kuchema. Saka ndakamuka paya patainge takarara, ndikabva ndaenda pahwindo ndikavhura keteni zvishoma, nekuti ndaida kudongorera kuti kochii chaiitika panze. Asi zvandakaona panze zvaityisa. Ndakaona ambuya vangu vakashama vari musvo, vasina kana chavainge vakasimira, vainge vachitenderera ruvazhe rwose, vainge vakabata rusero. Saka zvavaiita, vainokora ivhu vobva vaisa murusero rwuya, vobva vatanga kupepeta. Vachipepeta kudaro vainge vachifamba nenhende shure vachienda kugedhi. Zvinhu izvi zvakandivhundutsa, ropa rangu rakapindwa nechando. Ndakaita sekunge ndichakwakuka. Mudzimai wangu paakanditi, konai kwakanaka here zvamunodongorera panze usiku hwakadai. Kungotarira kwandakaita mudzimai wangu ndichimupindura nekuzotarira panze zvekare, hakuna kana kumbotora kana 3 seconds. Asi pandakazotarira paruvazhe zvekare, ambuya vangu vainge vatonyangarika. Zvinhu izvi zvakandinetsa. Mudzimai wangu handina kana chandakazombomuudza, ndakabva ndangopinda mumachira. Asi chakandinetsa ndechekuti mwana akabva angonyarara kuti zii. Takazogara kuda kwe3 days, asi mwana ainge ava kusambonetsa usiku zvekuti dzimwe nguva taitomutsana inini nemukadzi tichiti mwana uyu marariro ake zvimwe kuda achapedzisira afira kuhope. Saka tainge tava kungorara tochi iri on, nekuti mwana ainge ava kusambomuka achiyamwa sezvaaiita tichiri kumba kwedu. Chimwezve ndechekuti pose pandaizama kutaurawo naambuya vangu vainge vongondipindura muromo wavo uri mumhino. Takazooneka tikadzokera hedu kwedu kwatinogara kuHarare, asi kubva ipapo relationship yangu navaambuya vangu ava yakabva yangoshanduka, nekuti vaiva munhu wekuti kana ndikavafonera vaitaura neni kwechinguva, asi izvezvi kunyange ndikazama kutaura navo sezvataisiita kudhara, ivo vanongondipa ma1 word answer. Chiri kundishungurudza mukati memwoyo wangu ndechekuti mudzimai wangu ndomuudza here kuti paya pataiva kumusha kwavo usiku huya mwana paakarara achinetsa, pandakadongorera nepahwindo ndakaona amai vake vari paruvazhe vakashama. Vedare zvinhu izvi zvinotaurika here kana kuti inini ndongonyarara hangu? Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidhi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi maswera sei mukomanashi. Inini ndinoda kureurura kuti ndakatorera shamwari yangu murume wake. Chakaitika ndechekuti ndainge ndichiri mudzimai ainge ane makore 32. Ndainge ndakaroorwa nemukorokoza ndichiri kugara kukwekwe. Ndichiri kugara kukwekwe ikoko ndakazotanga kushamwaridzana neimwe shamwari yangu, tikabva tatoita zvebhurugwa nebhandi chaizvo zvekuti taitoudzana nyaya dzose kusanganisira nenyaya dzemumba yemukati. Izvo zvakazopa kuti nditange kuchiva murume weshamwari yangu. Wangu murume ainge ari murume aingogara ari musango achikorokoza. So ndakazotanga kurakidzira baba vaya kuti inini ndainge ndichivada, ndaida kunzwawo zvaitaurwa neshamwari yangu kuti chainge chiri chokwadi here. Baba vaya vakazozviona kuti izvi ndizvo zvainge zviripo, vakabva vatevera kumba kwangu. Hongu baba ava zvandainge ndakaudzwa nasawira wangu kuti mubedroom vanogona, ndakazviona kuti chainge chiri chokwadi. Na ivo vakabva vafara, vakabva vanditi rudo rwandainge ndavapa rwainge ruri rudo rwavainge vasati vambosangana narwo. So vakazoti vanoda kutoti ndiite mudzimai wavo. Takazopedza mwedzi 3 tichidanana, ndokubva ndazotiza murume wangu ndikanogara mugweru, ndikatanga kutorojerwa nababa vaya. Sezvo inini ndainge ndakasiyiswa musha wangu nababa ava, ndakazotanga kuvapa pressure ndichivaudza kuti honai makandisiyisa musha wangu, but now makangondidhampa kuno kugweru, saka chiramba naye
naiwo nemudzimai wenyu vakazonditeerera vakabva varambana nemudzimai wavo. Takazotosvika pakuita mhuri tose ende nanhasi titori tose. Iyi ndiyowo confession yangu iyi, mukoma Nashi. Zvakaoma. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.